Tinosangana zvakare pazuva ranhasi tichitaura pamusoro wenyaya yatakataura svondo rapera yekuve mukundi. Last time takati susu, a winner knows the power of words. Don't entertain negative words that are spoken against you, against your nation, against your government, against your family, against your people, against those things that you value. Don't entertain negative words. Don't even speak them to yourself. Proverbs 18:21 inotiyo, there's power of life and death in the tongue. Nas toda kutaura chifurira pamberi chechipiri, what it takes to be a winner. Number 2, a winner must expect opposition. A winner must expect opposition. Matthew chapter 4 verse 4. Ine zvainotaura Jesu apedza kubhabhatidzwa, denga razuruka, achinamata Mwari Baba vamupupurira. Verse 1. Sorry, Matthew chapter 4 verse 1. Inoti iyo. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights afterwards, he was hungry. Now, when the tempter came to him, he said, "If you are the Son of God, command these stones to become bread." But he answered and said, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord." Ndatini pano kana uchizove mukundi, unofanira kutarisira kurwiswa, unofanira kutarisira hondo, unofanira kutarisira upenyu unogona kukuomera nezvinhu zvinogona kukuomera. Nguva zhinji nekuda kwezvatiri kana tisati tamachuwa pakutenda, tinoda an easy Christianity, an easy life. Toda kuenda kudenga in a rocking chair, toda kuenda kudenga tichipushwa pa wheelchair, toda kuenda kudenga takatakurwa mumapapiro engirozi, zvese zvakanaka. I want you to know that Christianity is a fight. You fight against the flesh, unorwa nenyama, unorwa navanhu, unorwa nenyika, unorwa naSatani, unorwa nemweya yetsvina, unorwa nezvakasiyana siyana. Taverenga rugwaro panapa rwati Jesu apedza kubhabhatidzwa, unotungamirirwa nomweya kurenje kunoedzwa naSatani. Nguva zhinji isinoti mweya ngautitungamirire kutaura nendimi, kuprofita, kuona zviratidzo, kubudirira. But panapa unotungamirirwa kwazvo nomweya kuna Satani, kuti Satani amuedze, kuti Satani amuchallenge, kuti Satani vatarisane face to face. It is very important to realize that when you get into a situation of war, into a situation of opposition yakanakira kuti Satani unoti iye Satani kuna Jesu, kana uri mwana wa Mwari, shandura matombo aya ave chingwa. Jesu ndo paanopinda kuti munhu araramire chingwa bedzi asi nemashoko ose anobuda mumuromo waMwari. Zvazvakanakira kusangana neopposition, zvakanakira kusangana naSatani, zvakanakira kusangana nezvinorema, ndo paunoona number 1, it makes you discover who you are. Opposition inoreveala, inokumanifesta, inokureveala zvauri, inoreveala level yematurity yako. Haugone kuziva kuti uri mature zvakadini. Are you a mature son of God? Because Jesus had been declared a beloved son. At what level are you as a son? Are you a mature son or you are an immature son? Opposition create a winner, build a winner. In opposition you discover who you are. Chechipiri, the enemy discovers who you are as well. Ukavarenga chapter mubhaibheri, kuna chapter 19 ya Acts, kune musikana aiprofita ana Paul. Ava varanda vaMwari, vazere nomweya mutsvene, vanoshashumira evhangeri umambo. It is the enemy who is now identifying them. It is the enemy who is now talking about them. So opposition inoita kuti udiscover zvauri
inoita kuti enemy ikudiscover futi kuti iwe wakamira sei, nekuti inenge yasangana nechibhakera chako cheprayer, chibhakera chako chomutsanyo, chibhakera chako chendimi, chibhakera chako chefaith. You discover your strength and the opposition makes you strong. Winners are built not in a church service. Winners are not built in a Bible study. Winners are not built in the kitchen. Winners are not built in the bedroom. They are built in the battlefield. Strength, Simba, you gain more strength by overcoming adversity. Unoziva ukatarisa vanhu vari malevels akasiyana siyana anointing, blessing, nyasha, success. Vamwe vanhu vanenge vari vadiki vachisimuka vanenge vachida zvauinazvo vachida kusvika pauri, but they don't know kuti wakarwa hondo dzakaita sei. Havazivi mavanga awakasangana nawo. So when you fight these battles, when you get this opposition and you win, you gain strength to overcome even further opposition inouya. Opposition makes you grow into maturity. Opposition test the value and quality of your faith. You cannot see the level of your faith. You cannot see how strong your faith is. Usina kupinda opposition. Kuve mukundi, kune charwa newe, kune arwa newe, pane wawaita mtsimba naye, ukamkunda. Pane chawarwa nacho, ukachikunda. Pane vakarwa newe, ukavakunda. Timothy 2:4 verse 7. Paul unoti, I have fought a good fight. I have fought a good fight. A good fight, haisi fight yekukundwa, haisi fight yekuisirwa pasi. If fight inoradza kuti ndiri mukundi, I can only be a winner after I have fought a battle. You can lose certain battles, but at the end of the day, you will win the whole war. Wondo yose unoikunda. Fight a good fight. Don't surrender. Don't give up. Don't give in. Keep the faith. Nekuti this war, it's a war of faith. Wakatarira kuna Jesu. Jesu Bible not kuna chapter 12, verse 1 and 2. Verse 2. Wakashora, Jesu wakashora. Wakazvidza. Wakatarisira pasi kushorwa kwakapinda nako damdziko nekuti pamberi apo waiona victory, waiona kukunda. Saka mukundi ngaatarisire kurwiswa. Mukundi ngaatarisire kuomerwa. Uchiomerwa uchikunda, uchirwisa uchikunda, unorwa nevanhu uchivakunda, mweya yetsvina uchikunda, mashoko avanhu uchivakunda, Satani uchimukunda, masituation uchivakunda. Saka a winner must face opposition, must expect opposition. As long as you are in this world and you are a child of God, you will face opposition. But by the power of the Holy Spirit, by the grace of God and by your faith, you will win every battle. May God bless you. In Jesus' name.